Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingokukurudzirai tichiti please check out our channel yedu yeZim Confessions Backup. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri muno muZimbabwe ende mukoma ndatostaka. Handina kana nzira sekuti ndinge ndichizokwanisa kudzoka nadzo kuSouth Africa, kutoshaya mari chaiyo yebhazi mukoma nekuda kweizvo zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndambofunga kuti zvainge zviri nani kuti inini nemhuri yangu tinge tichimbobva kuSouth Africa taona sekunge kuZimbabwe kwaikwanisa kuzotipawo upenyu hwainge huri nani. Zvino ndakati ndazotakurana nemhuri yangu tichibva kuSouth Africa tichiuya kuno kuZimbabwe, takabva tazosvikirawo mumaoko maSahwira Wangu. Sahwira Wangu uyu ndainge ndakamboshandidzana naye tiriko kuSouth Africa ikoko. Tose tainge tichiita zvekuvaka. Iye ndiye ainge akatanga kudzoka kumusha. Mushure mekunge adzoka kumusha akabva azotanga kundiudza kuti zvinhu zvake zvainge zvichimufambira zvakanaka. Kubvawo ipapo ndo pandakabva ndazonzwa kuti shamwari yangu uyo ainge ava nekambani yake yeconstruction muno muZimbabwe, nawo ainge ava kutotungamirira rimwe sowe rake. Kunyange patainge tichiri kuSouth Africa ainge achinamatawo kumasowe, asi ainge asati ava nesowe rake. Asi mushure mekunge azodzoka kumusha ndo paakabva azondiudza kuti kana kushanda ainge ava kusatombonyanya kushanda, ainge atongovawo nevashandi vainge vachimushandira. Iye ainge ava kungoita basa rake iro raainge akatumwa naMwari kuti ange achizoriita. Shamwari yangu uyu akabva azongoramba ongondikurudzira achiti kana ndichida ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumusha nekuti kuSouth Africa kwainge kusina zvatainge tichimboita. Ndakabva ndazotaura navadzimai vakambotanga varamba kudzamara tazodzokera kumusha. Tichinodzokera kumusha takati tati garei kumusha ndokubva tazokwira tichienda kutauni uko kunogara shamwari yangu, ndokubva tazotanga kugara pamba pake. Zvino takati tagara pamba pake semunhu wekuti iye ainge atori mutungamiriri wechechi iyo yaainge akatanga, kuzoti isusu tinge tichizorambawo kupindawo chechi yake zvainge zvichitinetsei. Zvino inini mukoma nemudzimai wangu tose tainge tiri maPentecostal, tainge titori madhikoni kuchechi panguva iyo yatainge tichiri kuSouth Africa. Saka pakabva pazoita eclash ipapo, asi sevanhu vekuti tainge tiri pakutsvakawo kuti tinge tichizosimudzirwa naSahwira wedu uyu, ndokubva tazongotanga kuzongopindawo chechi yake iyoyo tichinamatawo kumasowe kuya. Mukoma takati tava kupinda chechi yemasowe takabva tatoona kutoti upenyu hwedu hwainge hwava kutoita sekunge hwainge huchishanduka. Asi dambudziko ratainge tichingosangana naro nderekuti waingoramba uchingopiwa chiprofita, asi kuti unge uchizowana kundiso yacho zvainge zvichiita sekunge zvainge zvakarema. Zvino takazoti tiriko kumasowe ikoko pane vamwe amai vakazongokaruka vasimuka ndokubva vazondipa chiprofita. Vakabva vati inini ndainge ndiine chipo chekuprofita, asi chipo ichi chaifanira kuti chinge chichizoenda kunokumbirirwa mugomo, ende zvinhu izvi zvaifanira kuti zvinge zvichizoitwa tose sesangano takatsanya. Saka vanhu vakabva vazoronga kuti tinge tichienda kugomo kuya, ndokubva tazoenda kuya. Takati taenda kugomo kuya mukoma, ndakarwadziwa because at that time ukuwo mudzimai wangu ainge adzokera kumusha. Iye ainge akati ainge achida kumboenda kunoona vana, plus dzainge dzitori medzi dzake dzekuti ainge asingafariri zvose izvo zvatainge tichiita zvekupinda
ndapinda chechi iyi yekumasowe. Mukoma ndakati ndiri kuya ndopandakabva ndazotumidzirwa meseji ichibva kumunin'ina wangu achindiudza kuti mukoma zviri kuno hazvina kumira zvakanaka. Mudzimai wangu ainge abatwa nechikomba, saka takati tiri mumugomo muya tichinamata tichitsanya pasina kana chatainge tichimbodya. Tainge tichitongorarama nekunwa mvura nekudya mandire. But dambudziko rakazotanga kuitika mukoma. Takati tiri mumugomo muya taiti paya patinenge takarara ndaibva ndazotanga kuona kamwe kamunhu kadiki diki. Mazuva ekutanga kamunhu aka kainge kari kadiki diki ndaisakwanisa kunyatsokukaona, asi mazuva akazoti achifamba ndava kurota zvekuti ndaikwanisa kutoona zvose zvainge zvichiitika ndiri koko hope ikoko. Ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti kamunhu kaya kadiki diki kainge kachimbobva nepi, kainge kachibuda muhomwe masahwira wangu uyo ainge achitotungamirira vanhu vose ivavo vainge vari mugomo tichinamata tichitsanya. Saka kamunhu kaya kaiti kana kabuda muhomwe make then kaibva kazotanga kuita bonde. Kamunhu aka kaitanga kaita bonde nevakadzi vose avo vainge vari vesangano vatainge tiinavo mugomo imomo, then kaibva kazotanga kuita zvekare bonde nevarume vesangano, asi kaiwanzokunanga vamwe varume avo vatainge tiinavo mugomo imomo, ameno kuti wai kainge kachisarudza kuita bonde navo varume ivavo. Kaizoti kana kapedza kana kakazviona kuti ndainge ndakaona kuti kainge kachiita nezvei, kaibva kanditarisa neziso reruvengo, kobva kazomhanya kwabva kazonodzokera muhomwe mavasahwira vangu vaya. So takati tiri mumugomo muya mukoma, hope idzi dzakazongoramba dzongondishungurudza ndichingozvibvunza kuti ko hope idzi dzingava dzichirevera kuti kudii. Ndo pandakabva ndazongokaruka ndava kuchema. Ndakati ndichichema kudaro neshungu, ngoni dzikabva dzazoburuka zvainge zviine simba zvekuti ndakabva ndazototanga kutoprofita munhu wose watainge tiinaye mugomo imomo. Zvino ndakazoti ndava kuda kunoprofita shamwari yangu uya, nekuti vanhu vose ndainge ndavati vaifanira kuti vange vachigara vakaita line ndichivaprofita one by one. Ndakazoti ndava kuda kunoprofita shamwari yangu, then iyo ndopa yakabva yazoita sekunge yainge yabatwawo nengoni ndokubva yazotanga kuimba. Akabva azomhanya shamwari yangu uyu ndokubva anotora mbiya ndokubva azoisa mvura mumbiya muya, akabva ati inwa mvura iyi nekuti pahuro pako pangaoma. Ndakati ndichingononwa mvura iyo yandainge ndagamuchidzwa naSahwira wangu, ndakabva ndazotokanganwa chiprofita chose chiya chandainge ndichida kumuudza. Kubva ipapo mukoma, hope dzose dziya dzandainge ndichirota dzakabva dzazomboti zii kudzamara tazoburuka mugomo muya. Takati tadzika mugomo muya, vanhu vainge vachingoti ndine chipo chekuprofita, asi hapana kana chandainge ndichimboona. Asi musi uya wacho wachakadzika chipo zveshuwa, ndaitoti kana ndakatarisa munhu ndaitonzwa mamwe mavoices ainge achitotaura neni ndichitoona zviratidzo. Asi kubva zvandakanwiniswa mvura iya, zviratidzo zvose mukoma zvakabva zvazongonyangarika. Takazoti tichinosvika pamba pavasahwira wangu, inini handina kana kuzombogarapo. Ndakabva ndazotosimuka ndokubva ndazotokwira ndikabva ndadzokera kumba. Ndakati ndichinodzokera kumba mukoma, ndakarwadziwa because ndakatosvika mukadzi wangu achitonzi ainge abva mukutotiza nechikomba chake nekutodzokera kujoni. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Hanzi chikomba ichi chainge chakatosvika pamba pangu. Mushure mekunge chasvika pamba, vanhu vemuraini ndopa vakabva vazozviona kuti no man, painge papinda umwe munhu ainge asiri inini, ndokubva vazotodana hama dzangu amenowo kuti ainge tipira mudzimai wangu kuti vanhu vainge vamuona kuti ainge apinza chikomba. Saka iye paakaona kuti ndo zvainge zvaitika, akabva azotiza ndokubva azotoenda kujoni nechikomba. Nanhasi uno mukoma mudzimai wangu ndiko kwaagere ikoko. So ndakati ndiri kukumba mukoma, I don't know kuti ainge ari mastresses here kana kuti zvii zvainge zvava kutora nzvimbo, because
usiku hwakazoti hwasvika handina kana kukwanisa kurara, because ndainge ndava kungorarama upenyu hwekuti kana ndarara paya ndaibva ndazorota kamwe kamunhu kadiki diki. Kamunhu aka ndaikarota always kakamira kumakumbo kwemubhedha, then ndaibva ndazoti paya kana kuri kunzi ndinenge ndazokwanisa kupepuka, ndobva ndazotoona kuti mumba munenge makazara rima, asi rima iri mukoma rinenge ritori neshape yemunhu, hameno kuti rima iroro rainge rakamboita sei. So zvandakazotogumisidzira ndava kuita mukoma ndezvekuti ndaitora imwe pilo, kana ndatora pilo iyoyo ndaibva ndazoiisa salt yemagodo, then ndobva ndazongoisa pilo iyoyo kumakumbo kwemubhedha. Asi salt iyi chandakaona ndechekuti ndaiti kana ndikasaichinja salt iyoyo kamunhu kaya ndaibva ndazokarota zvekare. Asi musi wandinenge ndakarara ndabvisa salt iyo yandinenge ndakamboisa the previous night, ndobva ndazoisa imwe salt yemagodo inyowani. Kamunhu kaya kairakidza kuti iko kaizotadza kupinda mumba imomo mandinenge ndakarara. Mukoma, zvinhu zvandairota soka zvainge zvisinganzwisisiki. Panguva yose iyi ndaiti zvose zvandinenge ndarota ndobva ndazoudza shamwari yangu uya. At that time ndainge ndava kutopindwa nemweya wekuti kana kuri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozviuraya zvainge zvitori nani, nekuda kwekuti apa ndainge ndiine pain, apa kuti ndinge ndichimbozorodzawo pfungwa dzangu ndichiti regedzai ndimborara. Ndiriko kuhope ikoko ndaibva ndazotoona kuti ndainge ndichingoshungurudzwa still, saka ndainge ndava kuona sekunge painge pasisina kana chekuraramira. Then Sahwira wangu iye akabva azondidana ndokubva azoti aiwa chimbouya kuno uzorore. Ndakati ndaenda kuya mukoma, ndakanogara kumba kwake kwe1 day, then mwana ndokubva azonzi ainge arwara, saka ndakabva ndazokumbira zvekare Sahwira wangu mari, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichazomudzorera mari yake, ndokubva ndazomhanya ndichidzokera kumusha. Ndakati ndichinodzokera kumusha zveshuwa ndakabva ndazotoona kutoti mwana ainge achirwara, asi ndakati ndichingonotsika pamunhanga mukoma ndakabva ndanzwa gumbo rangu richirwadza. Apa marwadziro acho arainge richiita ndainzwa sekunge pasi petsoka dzangu painge padirwa mvura yainge ichipisa, ndainge nisingakwanisi kunyatsokutsika zvakanaka. Apa chechi iyi yandainge ndava kupinda haitendedzwi kuti munhu ange achienda kuchipatara. Zvandainge ndava kungoita ndezvekuti iye Sahwira wangu aipota achindidzidzisa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizovaka muteuro sei, muteuro uyo waaizoti ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa. Asi kubva zvaakazotanga kundidzidzisa ndakabva ndazoita very serious. Pain yandainge ndava kunzwa yainge yakanyanyisa. Ndaiti kana ndakarara mukoma pamubhedha paya pandinenge ndakarara paibva paita sekunge painge padirwa mvura nekudikitira kwose kwandainge ndichiita. Ndaingodikitira gumbo rangu iroro rainge richirwadza, ndo rega rainge richingodikitira. Vanhu pavakaona kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri, vazhinji vainge vachingoti iBP, sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndakatorerwa mudzimai wangu nemurume uyo akabva azotiza nemudzimai wangu ndokubva azodzokera naye kuSouth Africa. So hama dzangu dzakabva dzazonditora ndokubva dzazotanga kundipepa, sezvo ndainge ndisina munhu wekuti aikwanisa kugara achingonditarisa. Saka ndakati ndigere kwasisi ikoko. Sisi ndo pavakabva vazongodanawo imwe n'anga yemuraini. So n'anga iya ndo payakabva yazotanga kutaura iyo ichiti hanzi shamwari yangu yakaromba, hanzi ine chidhoma, saka inoshandisa chidhoma ichocho chayakarombera nacho, ende chidhoma ichocho chinopota chichiba zvipo zvevanhu. Zvino kurwara kwose uko kwandainge ndava kuita inhau yekuti chipo hanzi chiri pandiri chainge chichizama kurwidzana nechidhoma icho chaipota chichitumwa naSahwira wangu kuti chinge chichiuya kuzondibira chipo ichocho. Saka chipo ichocho chiri pandiri chainge chichiramba kubika. Mukoma, ndatambura inini because n'anga iyi yakazongozamawo kundibatsira, asi gumbo rangu iri mukoma handichatokwanise kutofamba zvakanaka. Ndava kutofamba ndichitoita kamwe kakukaminira, so because pasi petsoka dzangu apa ndine nguva yekuti ndinonzwa pachiita kupisa. Kubva ipapo ndakabva ndazongoregedza kuenda kuchechi kwavaSahwira vangu vaya,
asi the last message yakabva kuna Sahwira akangonditi saka kusadzoka kuchechi inhau yekuti mava kufungidzira kuti tinokubirai zvipoka. Ko iye akazozviziva sei kuti kune umwe munhu akazondibatsira mushure mekunge ndabatsirwa nemunhu uya? Ndokubva ndazoudzwa kuti Sahwira wangu uyu ane chidhoma chake chinobira vanhu zvipo. Saka Sahwira wangu uyu, zvichitaurwa zviri kunzi, iye paakaona kuti ainge atadza kundibira chipo changu akabva azondidira jambwa nemunyama. Ende ndega ndiri kutoona kutoti ndakadirwa jambwa nemunyama. Handina kana chandinokwanisa kubata nemaoko angu awa chekuti chinokwanisa kuendeka. Kwatinobva isusu kumusha, vanhu vazhinji vanotozviziva kuti ndinoita zvekuvaka, asi kubva zvandakabva kuSouth Africa hakuna kana umwe zvake akambouyawo kwandiri achiti ane kunyange chirugu zvacho chehuku chaari kuda kuti ndinge ndichizomuvakira. Ndatambudzika mukoma, asi kana ndikatarisa kumashure uko, nguva yandainge ndichirarama ndichiriko kuSouth Africa, ndaiti paya pandinenge ndadzoka kumusha kumaholidays ndaitotadza kutozorora, vanhu vachindipa pressure vachida kundipa mapeace jobs. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakabva vazotumidzira zvekare imwe message vakati, mukoma, ko zvinoita here izvo zvandakaudzwa nemudzimai wangu? Because mudzimai wangu iye akati ndinokwanisa kukutumidzira mari, then kana wazouya kuno kuSouth Africa, kana washanda wobva wazondidzorera mari yangu. Iye akati anokwanisa kunditumidzira 1.4. Handizivi kuti kana kuri kunzi akanditumidzira mari iyi pangava paine chakashata here. Mudzimai wangu pari zvino ari kugara nechikomba chake ichocho. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana wanga uri iwewe, mudzimai wako uyo akatiza nechikomba obva azokuudza kuti ndinokwanisa kukubatsira nemari yekuti unge uchizodzoka kuno kuSouth Africa, kana wadzoka obva wazondidzorera mari, because mari iyi ndichatoitora mumba murume wangu asingazvisivi. Saka unofanira kuzondivimbisa kuti unoidzosera mari iyoyo kana ndikakupa in secret. Zvakangoma hazvo veduwe. Regidzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ininiwo ndinobhilivhawo muchivanhu. Ndinodawo kungotaurawo zvakaitika kwandiri, and ndinodawo kuti vanhu vange vachizovawo careful kune avo vanobhilivhawo muchivanhu. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakati ndatanga kurota dzimwe hope idzo dzainge dzichirakidzira kuti pane zvimwe zvikuru zvainge zvigere pandiri. Ndokubva ndazotanga kutaura nevamwe mukoma vangu kumusha uko, asi mukoma wangu ava mwana wekwabankuru vakabva vati hakuna kana chakaipa muneng'ena, iwewe kana wazorongedza mari wobva wazouya kuno tobva tazokuitira mutambo wako. Ko ndaigozivei mukoma? Ndainge nditoriwo munhu wekutoti ndainge ndichiri kutongodzidzira kuburikidzawo nekuteererawo mamwe nekuonawo mamwe mavideos anopostwawo paYouTube anotaurawo nezvechivanhu. Ndakazoti mukoma, ndazounganidza mari inini nemudzimai wangu ndokubva tazodzokera kuya. Saka tichinodzokera kumba kuya takabva taona kuti zvinhu zvose zvainge zvichida kuitwa zvainge zvichida kungoitwa in secret. Mukoma vairakidza kuti ivo vainge vasingadi kuti vamwe vehukama vange vachizviziva kuti pane mutambo uyo wataifanira kuti tinge tichizoita. Saka takati tichingonosvika pamba pabankuru, chavakatanga kuita ndechekuti vakabva vandipa coin, vakati vandipa dola iroro ravakandipa, vakabva vati tora dola iri. Saka zvakandinetsa kuti ko dola iri ravari kundipa dola rekudharadhara mari dziya dzichinyakare, ko vari kuda kuti ndinge ndichizorishandisa kuita sei? Then sevanhuwo vekuti tainge tisina kana chatainge tichiziva, inini nemudzimai takabva tangogamuchira mari iya, inini ndikabva ndazoichengeta. Kubva ipapo mukoma vakabva vazotanga kundigadzirira zvacho zvavainge vachiti ndo nzira dzedu dzechivanhu. Ndokubva vazoti taifanira kuti tinge tichizomirira n'anga yavo. Tamirira n'anga yavo iya yakabva yaita sekunge yainge yaita madelays. Ndokubva vazosimudza motikari yavo vakabva vazoenda vakanoitora. Vadzoka nen'anga yavo, n'anga iya haina kupinda mumusha, yakaramba iri kunze kwemusha.
mukoma vakabva vazodana inini mudzimai wavo nemudzimai wangu, ndokubva tazoenda paya. Tainge tiri 5 nen'anga iya. Takazoenda pamuhacha. Takati tasvika pamuhacha paya, ivo mukoma vakabva vati uyu hauiti. Ndokubva vazotanga kutsvaka umwe muti wavainge vachiti ndo miti inoyera muZimbabwe. Vakati vazowana muti uya, ndo patakabva tazochipfugamiswa pasi pemuti uya, ndokubva pazotanga kuitwa chivanhu chacho zvichinzi tainge tichisuma kune vari kumhepo kuti tinge tichivaudza kuti inini ndainge ndava redi kuti ndinge ndichizogamuchira izvo zviri pandiri. Asi mukoma, kubva ipapo kuburikidzawo nekudzidza, ndakabva ndatoona kutoti mukoma pane kamwe kakundigadzira kavakandiita so, because right now kana ndikatarisa marriage yangu yava kutoda kutoparara mukoma. Marriage yangu haisisina kana direction. Ende kubva zvandakatanga kunetsana nemukadzi, tinoti kana tabata mari yatinenge tabata inobva yangopeperetswa nemhepo. Pane zvihombe zvakaitwa pandiri because ndakabva ndazombotorawo mamwe manumbers evamwe vanobatsirawo paYouTube. Mushure mekunge ndaitirwa dare pafoni, munhu uya ainge achindiitira dare akabva angoti nyaya yako haidi pafoni, zvinotoda kutoti iwewe unge uchiuya kuZimbabwe. Asi kubva zvandakataura nasekuru ivavo mukoma, navowo sekuru ivavo vava kutoita sekunge vakabva vaita kuti zvinhu zvangu zvinge zvichiita worse. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana muinewo ma-experiences enyu, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva mazondisiyira nyaya dzenyu.